Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Yes, you heard from wife number 2, and as well and as per your demand, we are now with Gabriel's wife number 3. Thank you very much for your comments, views and comments. You know, we may agree to disagree, we disagree to agree. Live ina manyo yokuti munhu anogona kunyatsoitedzera kana kuiverenga, asi as you've heard from wife number 2 akati aiwa moyo muti unomera paunoda. Rega timbonzwa kuti wanzwa kuti pane mukadzi number 1, pane mukadzi number 2, ubva wanzi wewe uyawo ipapa tinzwa kuti zvinofamba sei. Vanzadzi makadi mushe makadi yenyu right nyukuruse kuno kwakanaka. Zita ndiani zve? Ndinonzi Maita Ishe. Maita ndo ranga richitaurwa na Tanazo chimodzi Maita. Nemukomana anonzi Gabriel makasangana ku? Ndaigara ku Maybole. Saka mama wandaigara nawo didi vakauya through mama wandaigara nawo. Ndobva takabhebha akandokada. Mama wandaigara nawo ndobva vanditi usada eziti murume womunhu. Yakatotaura kuti ndiri kukada asi ndiri murume womunhu. Jeja vanototaura chokwadi. Vaitosivana namama vandaigara navo. Yanga iri friend yavo. Saka mama vakanditi usada anonzi chi? Anonzi Badi. Dedi vakana vada munhu vanotoita serious newe. Saka ndakaona vari serious neni ndobva vatondudza ndonzi Gabriel kana Tinashe, but ndonzi chi? Ndonzi Badi. Saka ndaidodana nomukomana wandaidana nayewo kwandaendiri koko. Saka pakandozi ndonzi Badi, but nemukomana aitaimbotombonetsana bosi aiva nekakunyepa-nyepavo. Saka ndakabva ndatongosiyana nemukomana ndikati beta ndide munadini andiudza chokwadi. Bosi ataura chokwadi chake. Ndokuonana kwachakaita. Saka pakati ndonzi Badi, akabva ndonzi Badi ndino akadzi 2. Akatanga kunzonzi Badi asati andudza bosi anga changotanga angotanga kuti ngodhurura zvose ndabiti by bit. Kusvikira iwo achikuudza angotanga unongodurura zvese. Saka kuna mai makazodzokera here mukati ndada? Kunani? Kuna mama. Hani mama vakati siyana nemunhu yanzo Badi. Handi vati vakauya kuna mama vamaigara nawo vakati ndinoda baby. Friend yavo yanga iri friend yaGabu. Yakauya through friend yaDed. Saka makazo hana kuti siyana nazvo here izvi? Vakandisiyana nazvo, but Badi vanga munhu vakataura chokwadi chavo kuti ndonzi Badi. Iva ndudza kuti anonzi Badi. Indaimboda nemunhu aindinyepera achindichita. Saka ndakabva ndatongodyira kuti ndaona munhu anondodza chi? Andudzawo chokwadi. Pavakazoya vachiti ndonzi Badi asi ndine vakadzi 2. Ndipapi? Takutofambidzana ndobva zoti ndinonzi Badi, but ndine vakadzi 2, ndine Alice and Tanatswa. Ndikati it's fine, ndinokudai zvakadaro. Because of mandiudza chokwadi ka china ndechipi ndoti ndiri kuda mukomana 1, but achindiudza kuti baby ndiyo wega tiri vasikana 15. Ndechipi chinani pane kuti uyu andiudza ake chokwadi ndonzi Badi ndine vakadzi 2, pane kuti ataura chokwadi chake, pane mukomana kuti baby uri 1 but tiri vasikana 15. Ndeupari nani? Saka auna kumuti wewe una vakadzi 2, saka pandiri uri kudei futi? Ndakatongoziva kuti the way adondiudza kuti pandire kuti aringa achitoda nezvangu zve. Handaudza chokwadi, andiudza ndokuda. Ari kutondidazve. Saka akukuda zvipi zvei? Zvekutogara neni. Bosa sei unozviona sei? Zvinotongooneka zvega kuti munhu ari serious, asida kundichita, asida tamati pfungwa dzangu. Saka uri kuti seriousness inoonekwa nekuti ane vamwe 2. Kana kuti manager 2, saka nene uchitiri ndogona kutodiwa ipapo. Exactly. Aditi, saka nana mai guru 2 makazoziyana sei? Dedi I think dedi kana vachida umwe musikana ka vanoti vakapfima musikana vanoto effect vana masisters angu vana sister Natso na sister Elizabeth vanga vaitozviziva kuti baby vane chimwe chibaby. Saka dedi munhu anotaura chokwadi. Saka ndinozara kuzouya kana vanenge vatoziva chokwadi kudhara. Bozi munhu asingavanziri vakadzi vake anotaura chokwadi havanzi. Saka vaito pandakazora kuzosvika kuzodini vachitondiziva.
So do you remember the first day ramakaona na mai? Ndengonyara hangu asi ndengosati hapana. Wanyara chi? Kungonyara Ukunyara kakuti ndatora varume ndapinda wapa. Aiwa, kwengori kungonyara wa kungoti inochingonyara pachingosati zvese zvingori pachena kungonyara hangu but zvese zvingori pachena. Asi funga kuti ndauya inini avanogona kumboenda kana kutoendeswa ndosara inini ndapanyanga. Aiwa, handinambofunga iyo because munhu wachona achitokunyenga anotaura zvakashata pamusoro pavakadzi vake but munhu akati ndinoda kuwedzera family yangu because vakati uri mukadzi wangu akati uri mukadzi wangu saka ndafunga kuti vari kutojoka because vanhu vanonyepa ndafunga kuti bandakazoona serious yavo ndipandangozoti munhu ari kutora chokwadi. Masangana na mai guru amana na mai guru vakati chi tanatswa na Elizabeth vakafara. Kuvegondivengerei vaigotsamwei sikuti maudziwa chemutsamwa chi vaigotsamwa chinyi anondofatora nawandisa kuwandisa pachi pamurume anopera. Ndivamba ndakatotora nyaya is like this zviri mufeti hazvinambo chinoitisa kuti zvira is maybe pamwe varume kunyepa. Murume ari honest, murume anotaura chokwadi ndiponi kuti zvinonetsa ini. Murume hazvirevi kuti inini number 3 ndavuya havasi kuda first wife yavo havasi kuda second wife yavo inini ndanyanya kuita special. Aiwa ndinofanirwa kuzati zvandiri kuenda kuna masisters angu ndinofanirwa kuita hambo kuziva kuti first wife ndinofanirwa kumisa panzvimbo yake, second wife ndomisa panzvimbo yangu, ini third wife ndomirawo panzvimbo yangu kuitira kuti ma4th wife nema5 wife pavanouya vanondiona ndiri panzvimbo yangu. Respect inofanirwa kungoziva kuti ini ndakamira papi. But women by nature are jealous. Wakachiona mumwe wako soneka godo kwaunongoita sokuti sese tiri pamurume akauya here kakaka. Ini ndinganyepa hangu because kajealous kacho handina kukaona. Ezi ndenditori munhu aya ndasingazivi zvinhu zvakawanda but vaitondibatsira masisters angu aya. Zvese vachitondibatsira ndakati ndisingatogoni kana kuyangisa mwana but munhu angakuitira jealous wokuti uchidzidzisa kuti unoyangisa mwana sei. Saka ndeda munhu akaita sei ezinchi handina kuona hangu jealous wavo. Amai nababa makauza kuti ndakuenda pechi 3 pechi 3 vakati chi handinangotanga nekudaro. Effect mama pandakavaudza kuti mama ndomufesi wangu uyu ndichireva daddy mama sevanhu vakuru vanoona vakati hakuna mukomana akadai. Wakati hakuna mukomana akadai zvamambonzwa tsumai kunzi moyo mutonomera padini paunoda chero kati ndoda kurova regera chatova moyo hazvichaiti kuti ndichoregedza bosi ndadini ndatoda. Saka vana mama nekurwadziwa because kumba kwedu ndiri wani musikana pandini last born nekurwadziwa mudhara ndobva zvishavane uko ndobva kumapurisa pahighlands kuda kusungisa daddy indikati kana ndada ndoti ndada ndoti handichadi daddy ko ndikasangana same person akadaro ndoita varume vangani. Saka ndakangozviudza ndega kuti chero vakati ndoda kumusungisa vakati chinyi ina handimborami ndakati gabu handikudi ndingoramba ndakati gabu chinyi I love you ndinokuda chaizvo. Ivo handiva nemba yavo nemurume namai namama ndopo vakachuza ina ndiri pandakachuzawo panumber 3 chingondisiyeka ndiri panumber 3 pangu bosi ndo pandakada. Saka amai pavakati hakuna mukomana akadai wakapindura chiti moyo muti unomera paunoda ndo wandinotoda wamuri kuti hakuna mukomana wakadai. Watoradza kuti ani pamwe tu ndakavaudza vakati chi vakangorwadziwa but hapana zvinobatsira kana ndatoti ndiri kuda zvinobatsira chinyi kana munhu ati ari kuda munhu wake saka zvinobatsira chino pamuchanditora ndonotangisa futi. Aiwa handidaro. Pamakazomanyara masangani masisters akati hatiendi tinogara kumba ndiani vese vari tu vakati handei kumba kwedu ndikati handei iwe zanozi kulions den unopinda mugomba reshumba. Aiwa handei kwausingambozi kuhondo munhu wacho saka pasvika pamba pamatonzi my sister panapa manje chi sitoragara so chinongoda kuteerera nekunzwanana chete ndikangoteerera zvanotaura ine totonzwanana choendera mberi life. But
sekutaura kwamuri kuti imimi pachenyu munenge muchinzwanana even from Gabru kusvika nemadzimai yake vakawanda kavanoti hakuna kunzwisana kwakadaro kusina mushonga. Gabru pane zvaari kutoita chiti hapana zvavanoita bcause dai ndiri tomboti ndini murume handiti ndikapusa ndinonzi ndakandyiswa nemukadzi bcause vakadzi ndo vanongosuspect kuti vanoenda kunoti akuti murume wangu aite se adzikana saka manje murume manje ari kutodyisa chi imimi aiwa hapana kumboti kudyisa kungodzwa chokwadi kudzwa moza mukadzi musikana ukamuudza chokwadi unozonzwa dyiswa andiwodzwa chokwadi mukachitambira mukabva mandiona imi saka kudyiswa kwacho kuri pakuti chinyi handisi unzwisisa apa pakuti ubvume kuenda pechi3 sitanabdara kuti vakadzi unoziva kuti inini mutoto ndanzi mukadzi wangu aziva ndine girlfriend anopopota anditi zvakazodi but inini ndiri kuti Gabru vakadzi vaGabru 1 Elizabeth naTanatswa vakanzwa kuti kune girlfriend vanotanga kuti accept chirina kuti kune girlfriend wife anditi sekutaura kwavaita vangaitoti takatozviziva tisataudzwa nemurume kuti hakunechi hanzi vakutokuti ari bwere kanogarika nako here akakamatipa vanenge vangoamba ezinti vanenge vava mahindi eungoti chibhebhi chichiri sei mahindi iwayo manje kuti vazvaaccept manje vari kunzi nevanhu aiwa hazvisi nyore Gabru anoshandisa mushonga aiwa kusoshandisa chirina ndechipi chekuti ivo vorega kuvapa mahindi kana kuti vodyira kunze voita chirwere ndezvipi zviri nani pane kuti vovaudza kuti bhebhi chiri semoti chiri right and then toungana tiri pamwe chete semhuri ndezvipi zviri nani pane kuti vodyira kunze kana tounza mukati vounza mumba ndezvipi zviri nani saka zvese ndinakangona kuti vakangotenda because hazviiti kuti vanditi vanondidyira kunze bose vanenge vasingaoni kunze ndiri kuitei ndozozadza kava vari mumba chirwere saka zvinani vangotora votiunganidza tese tiri mumba isusu vachiti muoni tachiona kuti tiri kufamba sei tese tiri kuita sei saka munhu akadaro anenge achitotaura chokwadi anenge achiprotecta territory yake but is it easy kugara mese muri pasame house chichiri easy moti zvako chii one chandakafarira hangu one unokurumidza kudzidza pane zvinhu zvakafanana nedhedhi pamwe nesingazivi dhedhi vanoda chikafu chakaita sehandi ndanichangosvikawo ndiri wife number 3 but sisi Elizabeth vanondidzidzisa kuti maita titoda chikafu chakaita so saka kana ukubika unoita so ndatoita perfect kapa kubika pacho ndoti number 1 2 ndakuza dhedhi kana vachisvika dhedhi vandatambirwa vari kugedhi pamwe unosingatozvizivi inangu ndasingazvizivi but ndakasvika ndichizvidzidziso but zvinoita kuti relationship yako nadhedhi inyanzokutapira chaiko because unenge wakopera manotsi unenge wakuziva kuti dhedhi vanobatwa sei saka unonyanzokunakirwa chaiko nerelationship inotapira sei muchisheya muri 3 inotapira wei hauzvinzwisisi inotapira sei munhu achimboenda kunumber 1 kumbe number 2 wakamirira nenge chitapira papi papo but inotorwadza irwadzi inotapira mudarondedza kuti ezisei zvandotaura kuti handi kana vachitaura pachirungu ananga kuti newly words kuti ninge uchida gara kuti time yenyu muri 2 bhozi mazuva ekuita se ekutanga asiyana nekuti nezvimhane 8 years kana akaenda kwamutare kubaza kuti tozona vauya handiti but aya mazuva ekutanga wauya kumba handiti ndopatazoti panenge pachitapira papi oiziva kuti murume zvezii vari kubhedhuru ikuko vanouya dhedhi saka pamakavauya after wamindi chingoziva kuti dhedhi vaiuya zvekuti vakauya how many times vaiuya pavadira chero anytime chero nguva hazvitomboverengeki usiku vanogona kuti vobuda vane vachinokerei murumba mavo vanenge vachinokerei ndongoziva dhedhi vauya saka vanogona kuti uya here vobva vazobuda usiku futi imi chingoziva kuti vanouya chete alright ndanzwa Tanatswa achiti pakubika mune sort of karosta makaisa handiti kaminyu kuti mandi mubika zvakati Tuesday mubika zvakati saka imimi uku manje kwadheti kuya kwavo kune rosta here futi kuti Monday Elizabeth, Tuesday Tanatswa, Wednesday Matipa aiwa hatiti zvemajuti roster
Okay. Handi ndatokurondedzera kuti date vanouya. Saka tikaita zveduty kurondedzera ndiri kuita pakurondedzera pane duty roster irapa. Hapana sadada kuziva kuti mawira acho avanoita akafanira mabikirwo vantu kwamuriwo nhasi maguru mangwana matumbu mangwana chicken. Zvakangofanana kuti kana vachitongoda chero izvezvi kuti vakatongobva apa voenda apo havana time. Iwe semukadzi unofanirwa kugara wakadini wakageza uri prepared boza kuti mambo vanosvika nguvai. Gara wakangochena zoti mambo end time vanokwanisa kungosvika. Saka ndofangara ndakangogeza kuitira prepared mambo vari around. Saka vanokwanisa kungouya vodya zvinhu zvavo. Hatingati panotonika silent competition here. Aiwa. Bozi inoziva kuti tongoti vakadzi by nature unoziva kuti anenge achiti anogona kungomapfekera zvaanoda kuti kana mumwe munhu obva kuti kadresa kundakada chi imimi muri mega munhu utoti kadresa kapfekwa namaiguruka takukabhita miraoneka ndoda kunotenga uda kuita sei. Aiwa hatidaro ndatongokuudzira kuti tinogara tiri prepared zvekupfeka kadresa yo competition ka hapana titomboiti competition munozandoziva date tokasandobvunza kuti girls magezere because date is around vari around saka makachena here saka hatina competition yedu. Saka magariro amunhu nemasisters ako how has been the relationship? Tinowirirana. Hapana tension here apo nepapapo kana kumboti? Ini hangu ndinganyepa tinogara zvakanaka masisters angu vanhu vanondida ndakatosvika ndirwanda but I think Mwari vaitoziva kuti ndichange ndichaona masisters because handa ndiri wani musikana but Mwari vakanditira nyasha ndikaona masisters vanondibata zvakanaka handidi kunyepa. Handikwanisi kutsanangura zvekuti nyangwa namama ndakatombatsanangura kuti chero ndakagara zvakanaka handidi kunyepa. Vanondikavhira zvese vanondikavhiridza. Chero vakabuda vakaenda kusamwe vandoziva kuti nemunini wangu ari kumba anonzi Maita andawo chakati Maita ichi chinhu akwanirei. Saka ndozoda vanhu vakaita sei vanotondida kurodarika mablood sister is the way handiri kutaura because vanondida handiri kunyepa. Vanomira neni handiri kuvanyepera. Vanomira neni like tiri vana vakayamwa zamo rimwe chete but takasanganiswa nadedhi. Ada mama vakazozviaccepta sei vakazozvigamuchira sei vaona kuti izvi ndo zvitori pezvi? Vabereki vanogamuchira nekuona ushingi hwako iwewe zvaunoda iwewe kana wakaona kuti uri serious nezvaunoda iwewe izovhesa unozongogamuchira kuti mukwasha ari sei vazukuru vari sei asi ndo the same person vaida kundisungisa kuti andibvisa pamurume wewe asiwo kana ukaramba ukashinga zoti ndo pandadaka haungamboti wabva uyezvi ndadana nanhingi ndabva ndoendazve apa ndabva unenge uchiri munhu here but wakadona kuti mwana uyu anoda mutupo wani. Saka what is purpose yokuramba achida kungomutora tidompusisa ka iwe ndoga anozongonyaraka kumaraini uko wonzi akatora mwana ndapusa hapana panichagara for my age kuti nichagara 5 years vanditora ndinogara 5 years ndiri munhu kaini it's obvious nchangu unoita vamwe. Saka ndakana ndakangoshinga nagabo wangu. Saka baba vakazoti chimanje vakutona semunhu aimbokwira bhazi achida kusungisa mukwasha nezvo vakutoona zvinhu zvakutoflowa. Vanotofara handi vazukuru vakatovapo vari kutofara vazukuru nemukwasha. Mane wangani na 3 plus number 4 andakazvitakura. Alright. Ipapa pavana ipapa tichitaura naTanatswa nenyaya yakabheka yataurwa neAgabu yekuti madzimai angu inini vanotoyamwisirana vanhu panana pamasisters enyu Elizabeth naTanatswa pane mwana wamakatomboyamwisa? One. Vese vari 2 vasister Natswa nasisi Elizabeth. Zvinofamba sei? Handi tasangana masisters imi tiri vatakatakura vana vemunhu wani saka tingaseparata vana here takatakura vana vemunhu wani ka vana vagabusvi saka ndingati mwana wakatakura mama Tanatswa asi mwana wangu ka because of ndakada gabu vanakamuti I love you kuna ndichiziva kuti kuna Tanatswa naElizabeth saka ndove ndoda kutanga kuseparata inini vana yakatondudza chokwadi kuti kuna ningi saka but uchitanga ukutora mwana woyo wani uchiisa pazamu pavo was it not weird? Pfungwa dzako waifunga chii papo kuti kutora mwana woyo ndichimuyamwisa because kwandiri inini even now ndakagara vana paka it's unbelievable, it's a taboo. Aiwa hapana ndaingonzoti mwana wangu votora ndotora ndomuyamwisa handi ndakati ndinokudai kana uchida munhu unoda munhu sanzo nemashizha aro izvi ndakada zvine mashizha avo saka ndozouya ndoti handisi kuda kuyamwisa mwana sei
ndituru yamwe saka mwana but vakadzi vanoti pakuyamwisa mwana ndo panoita bond ramai nemwana saka kuda kuti mwana anenge akutobhondana anotobhondana namama vese zvofanana vana vedu mukavashedza vese vanongoti mama zvokuti munosha kutoti mwana wamaita ndeupi mwana waElizabeth ndeupi mwana waTanatswa ndeupi vese vanongoti chi vanongoti mama uye ne the way avanovatoravo vachivabatavo vese vanongozati ndi mama pavanobuda vanongozati ndingotenga vana vangu vanongovatengerawo chinyi hembe zvakangofanana saka bond racho rakatonyanyisa so vana vacho ndikuona vese vanonziya na D handiti sei vachinza na D both mese kama sipenza ana my D kana nyimisa notanga masava ndakana D handiti kunga yekuti tsingoti vana vanzi Dylan Delight Deliwe yakabva kupi yakabva pakuti vana vacho vana vemunhu 1 saka vese vanongwasa vana D vana vaGabu andinoda kuexplaina kuti vana mama Tanatswa vakatakura mwana waGabu ini ndakatakura mwana waGabu saka vese vanongonzi vana D because vana vemunhu 1 plavuti pavanobuda plavuti ivo vakazviita kuti havadi kuzonzi baba Tanya havadi kuzonzi babani vanoda kungonzi baba chi baba D vana vacho ndivana D ndivani ndivavo handiti saka vana vanonzwanana sei kunzoti isu matinombofamba munongonzwa munhu achiti mukoma ndakakurira pabarika munongozama pabarika nemasista zangu atirirani ane mukoma wangu vanokwamai guru zvazoda iso panapa vana vari kukudzwa sei izvi zvinozotanga vakura kana kuti zvinototanga early childhood handi zvati takatozvigadzira tega pazamo saka vanozokonana sei handi bondi ravo ramusudona bondi rava kurigadzira pamukaka saka vanozokonana sei takavabondesa vachiri vadiki vasina chavandomboziva takavabondesa vachiri vadiki saka hapana kana any problem handiti ngatiti iwewe ndiwakanga uri first wife yaGabu kuti number 3 waimubvumira here kuti roora vangu chimbuti ngatimbobvisai vana ava Gabu endi Elizabeth endi Tanatswa tomboti tasangana tiri tuda kutanga kutaura kubva kumashure dai kuri kunzi iwewe ndiwakanga uri first wife yaGabu waibvuma here kuti roora vamwe mukadzi ina hangu from ndiri mubig family izvezvika ndinoona hangu kuti ndaivabvumidza wakuzoona ndaivabvumidza because hapana munozati zvinoitika ka vavatoudziwa kuti ndoda kuroora hongu ndaitokubvumidzai chiri nani ndechipi kuti vonodyira kunze vachikumba kana munhu achidyira kunze anokwanisa kukumba kuti ndakaneta bhozi anenge akadi akaguta oti ndakaneta iwota madhezi pamwe avasingatomboizvioni zvinande zvipi kuti havo vounza mumba tosheya hedu tese tichidya tese but tichizviwana patadira nezvipi zviri nani saka kuti varume vari kunze uku torai muise kumba pane kudyira kunze ka ka torai muise mumbazve pane kuti modyira kunze bhozi pamunozoya mumba macho pamwe muti makaneta ka madhamu vachatozviwani zvinhu zviya zviya bhozi ime makaguta ka saka chiri nande chipi but pane mumwe munhu akamboyawandira achinditi ane vakadzi 2 vari official handiti asi mumwe mukadzi of the 2 akabva aenda kunosunga murume munozanzi kusunga murume pachishona kuti kana akaenda kune mumwe mukadzi hapana cherese chichabuda akaenda zvikangoya kwauri ndokwazvinokuita kwazvinokuita izvo ndopai panakambotaura Tanatswa chiti jerasi iroro kuvakadzi ka rinenge ririko handiti hapana here pamunomboti dai anga ari wangu chete Gabu ndiri wangu inditoona kuti kusvikira asunge kunze inyaya yekuti handasvika mumba achi ndakaneta saka anenge achida kuona kuti kunze kwamunosvika akati ndakaneta handi hapana chachaita kunze kwamuchaendeko achanoitei ndopanozozviona handi memadosunga anenge achida kufikisavo iwewe kuti handi unochi ndakaneta bhosi paanoti ndakaneta anenge akatoguta murume itsobviyasi anenge atodya kunze anenge akatoguta dzechitorivo ezini jela nekutorwadziwawo kuti ndakagarira chii munhu oyangoti kungogarira zveshongo ogarira sadza pita nditombomufikisa nditombosunga toona kuti iye andiyari kuti ndakaneta inasi kudya but iye pari kubuda ari kunodya kari kuya kaguta saka anosungawo tione kuti uchanoguta chinyi saka zviri nande zvipi hake murume anotora hake vakadzi otaura chokwadi kuna first wife wake kuti bhebhiri ndarifarira hativiye tishiye pamwe chete pane uyu hake anouya onobuda kunze onozvidyira kunze ouya kuti ndakaneta kana kuti ongokuti twasha hasha iwa uchazviwani ndeupari nani
saka ndiri first wife ndaikuti zvakaita sisi vangu zvakanaka. Anditi. Saka makamboenda here naTanatswa naElizabeth kuvabereki venyu? Vakavaona takaenda kumba. Takaenda. But sevanhu vasingazi mupolygamu zvinonetsa zvaivadovanetsa kutambira. But the way unoita ukaramba wakangoshinga vanodi vanza maramba kusvika kutongozvitambira. Anditi. Saka mauya wife number 3. Shasha yakambotaura kuti ndichazoda kuenda panumber 4. Ezi matipa atoti ndini last. Aiwa kana ukatomboza kuti dedi vane first vane second indini third, saka iwe se uchida kufuta fungidzo zokuti ini ndini ndadova last ndini wokupedzisira, ndini ndadova last ndini wokupedzisira, haufangi kubatwa nepfungwa idzodzo. Unongofangwa kuzviudza kuti ini ndakatouya pane vamwe, saka chandinozorwadzawo kuti wife number 4 auye chinyi indakauyawo pane vamwe. Sentence yese inofanira full stop kuti hataguma pana. Aiwa, iwe haufangi kuzviudza izvozvo. Boza ndokauya pane vamwe uchitodawo murumeka. Saka iwe wakuda kuzviudza ndini full stop kwakuti munoti vamwewo havasi kuda here murume. Amen. Ndizvo ndiri kukwanzai. Matipa. Anditi. Sembudzo ndakambobvunza Tanatswa pandakatanga kutaura naye. Ndakamuti iwewe vanhu vanoti Gabhu semunhu anoziva Bible stereo ane mavhesi aanoshandisa kuti maaccept polygamy. Ndambatora maexamples emuBible kuti pakati. Saka iwe kana wakabvunza ukati unonamata here ubvati ndonamata ubvati apo minus one problem. Ndakuchishandisa Christianity kuti kusvika wabvuma kuti zvese zvatiri kuita zvakanaka. Vamwe vachiti aiwa muBhaibheri vatora futi zvemuBhaibheri vamwe vachiti aiwa zvarikutaura naGabhu ndezvekuOld Testament zvakafanira kunge kuNew Testament Jesus akauya akatiti zvakati. Okay, muda ndipe example yemuBhaibheri. Aiwa, ndikuti Gabhu anopa maexamples emuBhaibheri kutora vakadzi vakawanda. Asi vamwe vari kuti izvozvo ndezvakudhara ndezvemuOld Testament nekuti hanzi kuuya kwakaita Jesus. Zvakudhara ndezvipi zvamuri kutaura? Zvakadzi vakawanda. Ndezvakudhara. Hanzi ndezvakuti one man one wife. Asi handi munoziva kuti pane 3 men. Pane vasingaroorika, pane vanorora mukadzi 1, pane murume anorora vakadzi vakawanda. Handi iyoyo munoiziva. Saka Gabhu pamwe ndokuroora vakadzi chinyi vakawanda. Saka imi muda kuanziwa kunzi chinyi. Aiwa, ndinoda kudanza chete kuti vanhu vazive kuti aiwa. Alright, vanhu vanofanira kutoziva kuti pane vamwe varume vasingatorooriwo. Pane vamwe vakatopikirwa kuti vanoroora mukadzi 1, pagoti vakatenderwa kuti vanoroora chinyi vakadzi vakawanda. Saka Gabhu ndiwo vakadzi vakawanda. Zvina mushonga, zvina hapana. Kufunga kwenyu tinombori kufunga pamakazoti takwana ndipapi? Ini handina pfungwa dzekuti zvanzi ndozoti takwana. Takwana pai? Pamarriage, pakuroora. Aiwa. Hapana kuti takwana because chinhu chacho chamunoti takwana chinopera here. Pane pachinofuma chanzi chapera here. Kana chichagurika kana kuti chazoenda kwasisi Nhingi chazoperera side. Hanji chacho nachiperi. Saka mukuti murume anotozomira achembera. Zvekuti amira achembera kana kuti amira izvezvi chingoziva kuti chinhu chacho nachidini achiperi. Right. Saka pavana kana muchivashedza ndana D. Munoshandisa D here kana kuti zita rake? Vanoshidzwa sei vanhu? Ndiva na D but rinenge rine zita rake rinenge rakatopera for Daniel Ross Deron but rinongotanga na D chete kuti pavanofamba ndivakaroora madzimai avo pavanofamba vada kuzonzi vanzi baba Tanyaradzwa vane uchingonzi baba D. Pakudya vanopakurwa plate yake kana kuti munoitira one plate so panoita sei baba? Aiwa tinovaisira 1 because mwari slow mwari speed mwari chinyi saka tinovaisira 1 asina kuguta chikafu chidini tichiwedzera. Saka pakudisciplina vana ngatiti misbehavior handiti tichitaura kuno kwanditizoziva kuti Elizabeth ane vana vake zvake. I know kuti we are one family. Elizabeth ane vana vake, Tanatswa ane vana vake, muna vana vake. Ngatiti Tanatswa aona mwana waElizabeth kana kuti mwana waMatipa achikanganisa anoti here my D Matipa sister Matipa mwana D chakuti ari kuita zvakati so that wako chaiye akabuda mudumbu mako wodhira naye wewe kana kuti
panoitwa sei ipapo? Kana daddy varipo tinoudza daddy okay kuti daddy mwana adai so and then daddy ndiwo vanodini vanodisciplina because isu vakadzi tinodisciplina nehasha tinoita kungopopota nekungopopotera mwana saka daddy vanodisciplina vana chinyi zvakanaka isu vakadzi tinenge takupopota saka panyaya dzekudisciplina vana tinowanza kudaddy ndivo vanodisciplina vana asi ivo vanonyatsoziva distinction yekuti ava ndo amai vako chaivo chaivo ava ndo daddy vanongodisciplina vana kurarama kwevana sevana vanonzi ana D sevana makayamwisa mese sevana vane bondi nana mai vavo vari 3 paneri pavanototi inoziva kuti vana kuti haiwa usi mama wangu avadaro tinganyepa avadaro vanongozati ndi mama avadaro vana vacho vakangodzidziswa izvozvo avadaro vanongozati vese ndivanani ndivana mama hapana kuti ava ndiwo mai vangu tinganyepa avadaro pamunofamba mese mupezipepe hapana here vanhu vanotomboya vachikubvunzai kuti munozvigona sei muzombona mapictures mutori mese muchienda out kana kuti muri mota kana kuti muri kwamunenge muri vanhu havatomboyera vachiti nai family yakamira sei ngatiti kuchechi ngatonge kuchechi maenda kuchechi vana kuchechi vambokubvunza kuti munorarama sei mushonga ndiwoyoka ukungoziva chinodi kana muri pabig family mushonga ndi chamafanga ungoziva kuti munorarama iziva kuti uri chinzvimbo chako inoda kurespect nekumeka bondi renyu relationship chete ndo zvinongodiwa munotorarama zvakanaka pasina anotombonetsa neumwe ende zvinotonakidza zvinotonakidza zvekuti unotosha ndisingaziva kuti vari ma1 vanonakirwa semunakidzirwa tunoitiwa tesesu here tiri 4 kudai bhozi tinonakirwa guys matipa uyo mubvunzo vari mu1 zvanzi handizive kuti muri kunakirwa here semanakidzirwa atiri kuitwa isusu vari relationship yavari kana muchinakidzwa nyorai mucomment section mutuzoti aiwa zvine advantage ipi zvine madisadvantage ipi kana zvisinganakidze hanzi namatipa tudze abvunza mubvunzo kuti muri kunakidzwa here semanakidzirirwo atiri kuitwa relationship yavari ngatiti auya achiti ndada kuroorwa nemumwe murume anditi ndimbondiudza ndima muri zvine pane here paungazoregreta kana kuti zvine maadvantages advice yamungamupende kuti atichi dzauya dzida kuroorwa idzi dzabva dzauya dzikati murume wangu kana kuti mukomana wangu anditi akatoroora kudhara asi anditi ndoda kukuroora ndopinde rekandoregera mukomana wacho atanga amuudza kuti ndakamboroora ndakamboita sei saka sevanhu vanenge vari murelationship ka obazoti aiwa kuti ndakamboroora nditotone mukadzi ane mukadzi obazoti ndakuchida kukuroora obva kwatoti matipa murume wanda anchifambidzana naye kuti murume munhu obva kuti atada kundiroora kunogarike kana murume wake ari serious kana chimuda zvinongodipenda kuti murume wake asi kumunyepera here ende kurelationship yake yakamirawo sei kana murume akari serious-vo asingamunyeperewo sezvo ndakaitirana nakunyeperwa ndakaudziwa chokwadi ndiri kutonakirwa chaiko chaiko nerelationship yangu ndinomuti pinda murelationship yako pane kuti ndomuti rega kupinda murelationship yake pane munhu amuudza chokwadi kuti ini ndine mukadzi wangu but mukadzi wangu ndatomuudzawo kuti iwewe uriko asi ndoda kuti munge muchigara muri pamwe chete ndinomuti pinda because amuudza chokwadi ka chinorwadza parelationship munhu anonyepa anonyepa munhu anonyepa semanyepero awaitwa neshasha yekumashure munhu anonyepa poison handitika right mashoko ako ekupedzisira kumatipa kumaviewers ari kuona program ino ndeyekuti chii ndeyekuti vakadzi ezinti isusu vakadzi kana murume wako kana akativo ari ezinti ane girlfriend rake rari kuda kuroora usamurambidza rega auye handi kuudza chokwadi rega auye mugarisane pamwe chete pane kuti womurambidza pamwe unotoshota izvozvo zvatakafambira kudzimba dzedu because kumurambidza kwakaita hapana pauchavamisa kuti varege kudanana vanongoramba vachingodanana saka zvinande zvipi chingotomuunza motodya mese hariyoyo muchidya mese motova nebhondi motowirirana
ndo zviri nani zvandongopawo advice kune vamwe vakateerawo zvandiri kutaura, because relationship iyi kana mukawirirana muchinzwananaka inonakidza kutaura chokwadi. Inonakidza pla futi munenge makubatsirana basa, pane zvimwe zvaunenge usingatoziviwo murume kuti akamira sei, muchitowirirana muchitoita sei, kana muchiita zvebusiness kutsvaga mari sefamily muchitowirirana. Chinodiwa kuwirirana nekupawa respect. Iwewo kana mudiki wauya usazodhisawo muhombe kuona kuti wawa special, waitirwa nyasha kuti uye kuna kumba kuti usikamwene my sister. Saka unofanirwa kuva hambo, kudzikama wonyanzoterawo sister yako kuti iri kuti chinyi, mogarisana muone relationship chinyi yakanaka. There you heard it from the horse's mouth. This is Gabriel Maponde's wife, number 3. If you are joining us for the first time, you need to watch Gabriel's first interview. We have interview part 1, we have part 2, we have also part 3, we have also what I can say other parts where we talked or interviewed the second wife. This is wife number 3. It will help you to understand where we are coming from, because if you just comment because you are watching here for the first time, comment yenyu inogona kusatedzera kwakatanga nyaya. Saka makanzwa first interview tichitaura naGabriel second interview third interview yaairesponda kuma comments, mukazoteerawo interview yatanatswa mozonzwawo interview yake. It will also help you to comment fairly, but if time is available, we may also come back to answer some of the questions that you may have asked Tanatswa or Matipa. For now, this is Robert Tafumane. Join us again on another informative and exciting program. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumane.